Sorry guys for the people. Iwe guys ka onaiwo mudhuri wedu tariraiwo saka apa vanhu vatorama ndinochazva kuti pakurama so that VaZhou vauye avo VaZhou vauye ava vamuri kuona apa vamukira masenseni ndatosangana navo manyika think 10 o'clock vangu vatoo manyika tata kutsvaga zvimwe zvanhu zvachinzi zvakashotera saka nditasvika zvedu 3 hasati dzachaya but vanopedza apa tiri kumboita kini because isusu panapa chakachitika nchokuti esa masockets decking yedu saka hatina kwanisa kunge tazoprinda plan because handisati ndaenda kuarare Washington anga asipo washi anga akaenda kunonzi kuwatsomba kana asingakanganisi kwaMutare guys Washington mamuna yekoko achipenda so zvakabva zvaita kuti tichishandisa plan asiri mufoni but manje zvine inconvenience because the first thing chinoita electrician wokubvunza kuti iripi yekera plan haninozviona so now we are using this device vaeka uyaitiionesa ndogoneta mistake wotata padining apapa saka pamukuona chizira pakuti toona kuti mauyu oida papi masockets achoni handiti vachakumurosai VaZhou panapa apapa chiopen space ichi chipasi panouya chiopen space paseni then iri idhoo rekuinda mubedroom iri rovhurika kudai iri dhoo rekudaiwo so asi apa panoonekwa pane mahwindo maviri 1 riri up 1 riri up pakati pese pakati apa nepakati apa iri bedroom ndo bedroom 1 dhoo redu riri kushanda nekokoko topinda todai topinda pane plug window but apa ndo iyi ndo bathroom iyi ndo mune chamber nedonga vachasandi kuti vasatabve kwati window ihombe ichi ihombe saka kana kuti zone window chishinoitika munhu anogona kugeza munhu anogona kuzosuka window ndo zvamunonzvengesa bosi handisati ndambohwisa kuti wai VaZhou vachinzvengesa kuti magesi ngasanangane newindow I'm always confused mumwe munhu asingazivi anoya kugeza nemvura uku saka munotibvisa uku kuitira unyora hwekubathroom right newindow kana kuseri kwedhoo inonohwa nedhoo apa pane bathroom apa so now right now we don't know kuti chamber chauya apa yakauya uku but still shower iri mukati kuti munhu apa kana pakadai pane handei iri idhoo iri ndokuvhurikira kudai handizvo madhoo frame makachekera kuti zvikore asatokera vavaresa kokaresa sei asi vava vasina kunyorwa kunzi kuvhurira kulepusuvhurira kurai vakashandisa plani VaZhou panongori nehwindo chete mubhedha tiwamedzi unoenda kudii apo musoro takusimuka ne115 chete because window ringori apa chete vodzoka movha handiti iri dhoo iri riri kuvhurika richidai left apa manje iri window riri apa pakati apa uku hakuna window satongoti imwe yekubhedhi yeyakuno magezi haifani kuenda kwakavharirwa nedhoo why ziwa zveinspector why isingafaniri kuenda kuseri kwedhoo inogona rohwa nedhoo plug sikeni basa reikarohwa nedhoo vanoitira kuti uku kawo kuseri uku munhu akada kuzoshandisa kwakada kupenda
Oh, zvokutsikira ikoko. Saka mutere vaise ndimese ndira misi. Asesama uye kudzimene kubaka. So guys, for the people we are here, ndofunga zvalaita kunyanya boss. Handipepe mazopaona pandendi chiti manje. Panoitwa zvedecking ndofana kunge ndiripo kubva apa pasi apa kusvika tasvika patiri panapa ine itori hondo because ida kuti tionesane kuti zvinhu zvedu zviri kubuda chaizvo ukaona tanongoda decking kudaiwo so aiwa I'm now good to go ndakuinda kunoona dzimwe because apa ndimaona kuti we are using the plan tichionesana tichibvunza kuti why manzvenga apa why zvaiswa apa why siri kuiswa apa izvozvi ndosaka indiripo shero nyinini papa padzimba dzese decking yese yemagetsi ndiye ndiripo because ndida kuti zvinhu zvedu zvibude kwazvo dzimwe nguva ngasina kuona kuti panenge pane bathroom haisiwo mhosva hamaona kuti papasina plan but ndinayo mufoni mangu munomu still zvabuda zvakanaka ininiwo am satisfied kuti zvinhu zvabuda mushe so right now apa vana mukuona vana vabhuku mbomhorosai mabhebhi enyu apa vanga vachikumhorosai vanhu ka ite kuti baby manje vazodi kuuya here vese vese alright murise nhasi vanhu ndiri kufara kuti basa riri kufamba zvakanaka tina mama shero manjenjenje tinotenda nekufamba kwebasa zvakanaka thank you right ichi muchachiona kuti choshanda sei chinhu chavo ichi ndombochibata mozoichondishamisa chinhu ichochi apo VaZhou ndo mukuona mapaipi avo vatanga kutodii vagogadzira valeye ndo zvamuri kuona izvi saka ndiwo here mapaipi edu VaZhou zvakanaka izvi saka zviri kufamba zvakanaka and also this wakufizuka kane kumusha urungutindo uchamasowa masoseji harare nemachikeni chaiziva chikeni shawama chaiziva chimbomira kani temera dedi uti dedi ndoda pita no kune mbambaira ata zvokusekewo kwakunzi kumusha wakakaita yelo iko nowakuita uchichinja inemene ngapumuye Bumure. But I'm close one. Bumure. So guys, we are saying Isusu, guys, if you want us to come and build for you, Tiripo, Tibate, my number is available. This week at Tombo Peri Dinenda Quarare. The orders will be available. For pick up because Chico Buddha and Shakonda and the Shitambits because I also want to be present. But ring beam is also very important to me. Why? Because not not but I just want to be present. And also remember, because there is a different design. So Washington is gonna be present. I will be there as well. And also remember that house is very big, it's massive. And so I think I've done my best. I was present. From there, then I'm sure pama weeks anotera maybe chaona kuti ndirini panotanga roofing boss chazana carpenter and also we'll see talk about that because design iri pakanta sekuti kagebo but kagebo kane style hamungunzwisa kaneka kuti so kakakaita saka muchada kuti mugoonawo zvakare zvistondido izvozvo. Thank you very much for supporting us. There are so many people who are actually getting in touch with me vachiti okay ndakutenga zvakati yes keep buying because animukona kuti panapa toda zvinhu zvakakwana zvinhu zvakakwana zvoita kuti basa redu rimanye ine mere vabhuku ndo kufamba kwebasa mukaona panapa tinangana 2 weeks but one patave VaZhou valaina zvamuri kuona apo vanhu varikuita sei vakuda kugadzira kuti manje slab ichitanga kudikwa vakomana vacho hazi kuseka guys tikuudza kuti tipei mabasa muri ikoko kwamuri right honai magetsi aye manje zvabuda mapaipi asara mobva marongedza zvenyu hazomaona leta wouya
toinda mozviona apo right wouya toinda wodai right alright zviri kufamba amozviona kuti zvabuda sebedusi bepa rakatengwa apa rakasimba guys iri bepa iri asi ndere kwai richards iri quality yakanyanya zvei quality apa pabepa rakanakisa kanakisa